Makunzwika palive pangu. Makutonzwika zvepalive pangu. Makutonzwika palive pangu izvezvi mukutonzwika. Kuti mutonzwika kuti muri kutonyeya izvezvi kuti muita makuwa. Ndeipi vanhu vaMwari muri sei? Ndikutokuudza kuti makutonzwika kuti muri kuita makuwa pepapa. Handibvi zvepalive. Ahe. Muri sei? Yestress. Nditaura nevanhu palive ini. Ndeipi yenyu vanhu vaJehovha, vanhu vaShe. Muri sei? Vamwa lemon. Hey Serena. Hey Kumblani, Mildred. Hey. Seriously, guys, muri boyere. That's what I'm ndichitanzira kuti vachiwikwe. Kese. Muri boyere. Nyasha. Diripo, kuri sei koko. Kuri sei. Hands we thank God. Kuripo. Inini guys, ndanyora title yangu kuti Dema, and this is my last visit, and also Vale is recovering in terms of speaking, and this is because right now we had a long conversation, which I also want to clear as well. Though the main reason why did Dema, and also the agenda but all right, so guys, definitely, you know, last time uya kunoku ndikazobva kuno kudema around 11 dzeusiku ndikazosvika kumba past 12 pakati peusiku, which was a little bit risky for me to do that as well, but unfortunately fortunate news, pane mukadzi akaita sei akandifonera achiti muna makaona neurosurgeon yakati chii, ndikati asandi ndaziva, but I don't think kuti po neurosurgeon. Ndobva ati all right, I will talk to him. Ndikangobvisa kudai ndikangobvisa hangu nekuzipa kwangu maski ndinayo. Saka neurosurgeon uyauya not neurosurgeon, the lady anozana neurosurgeon uyauya vakataura vese hanzi that neurosurgeon akabvuma kati ngaabhukiwe, so that anoita sei anozoenda kunoona that neurosurgeon. Saka ndo good news dzandinadzo from my side. Ndakangomirira kuti andizonzwa kuti achati kudii, but ndichimirira it doesn't mean kuti pamwe ndichangochiramba ndichiuya kunoku as well. Tichiri ipapo saka ndazomuudza nhasi Vale wacho kuti ndo zviripo, and also ne last night text yangu yandakamutextira ndakamuudza kuti ndo zviripo, and I'm not so sure kuti uchabhukiwa rini for that appointment. Tichiri pa appointment papo, I'm not so sure again kuti inini am I gonna be available for that appointment or not, because I'm not gonna be in Harare as well. Dine another project yandinoda kuita for C as well. It is a little bit or closely kana kuti it is similar to what we really wanted to do for Valentine zvekuti angachivakirwa imba. Saka ndatoti no, I can't really start something new ndisati ndati nditaure naVale. So that's the reason why I also came. I came to see her and I came to tell her kuti since zvinhu zvakadai zvakamira zvakadai, I think
I should just tell you kuti ukasenga wakuona pamwe takuita imwe project yemumwe munhu pamwe ari kuda kunge achivakirwa imba yake usazoshamiswa kuti kosei vakuenda kunovakira uyu imba inini handida kuzovakirwa imba. Since ndakambozvitaura pane imwe live stream yangu iyoyoyo zvakare kuti pane maholds kana kuti mahold akamboiswa ipapo. Saka ndichiri pane that live stream regai ndidzokere pakuti definitely yesterday I received my calls. So it's not even a secret. I received my calls emunhu definitely aindiudza kuti zvaakandiudzawo zvataurwa nemwana ndikati handizozivi ipapo kuti pangaitwa sei. Ndakabatikanawo semunhu definitely ndikati hazvina kushata but let me just turn a blind eye ndo ignore. Then ndakamusendirawo message iye mwana ndikati ndanzwa zvakati but it's fine, I'll accept you as you are. But tichiri ipapo pandazoya kuno iye ataurawo zvaataura akati no ini ndanditumirawo mamessage nevanhu vokuti let me put a disclaimer. I'm not saying kuti munhu wese ari ku +44 ndo zvaari kuita, but kwanziwo kune ma +44 akamutumira ma message vachitumira malingi vachiti inini Sharon ndiri kumupenda kuti wewe waita so chimupenda in a wrong way. So namu explain that no, you're not understanding kuti maybe live stream yakaitwa yange yakanangana uye the reason why yakazenge yakuitwa. No one was painting you black, no one was actually tarnishing your name. It was a background yekuratidza kuti why is it that ndanga ndisingachata sei ndisingachaoneke ndiri kudema, and why is it that I distanced myself from you. So I think it didn't actually please you as well. Inini maybe it's funny, maybe the same person ari kuenda achinoudza mwana wekuti iwo ari kukutanisha ari kukanganisira zvinhu is the same person, the same people vari kuya kwandiri vachioti vale wataura zvakati. So that's what I think I've concluded as well. But then to just avoid that tazenge takuita ma back and forth obviously pakutaura. Saka pakutaura paya aibva angofila ngori kuti kana ma donations kana kuti zvinhu zvacho zvinozouya zvakadai so let's just stop. Do mauya anditaura ndikati okay, what should we stop? Should we stop ma donation acho nekuti uda kubatsirwa kudai kana kuti zvekuvaka imba kana zvechi? So iyewo ina handidi zvokurwa nevanhu, hadiwo zvokurwa nevanhu, but what I can say is taita ka conversation kakari deep kasatamboitawo ndofunga bva zvandakatanga kumuona, and I think it has been caused by the people who called her and the people who called me and the people who sent him a message vachimutwista kuti uyu ari kukanganisira. So I think because of that it's not healthy kuti pange pachiva nesituation yakaita saiyoyo, but I'm happy kuti she is recovering in terms of speaking, because we really spoke for more than 25 minutes because I was recording as well. So that ndinyatsonzwa kuti kana ndikaona symptom rekuti anogaka pakutaura ndo ndazoti azveshuwa anogaka pakutaura, but handida kumunzwa achigaka. So handizozive kuti from now onwards kana pane vachazouya kuzomuona akasvika achigomera kana kugaka kutaura handizozivi kuti zvinenge zvabva papi. But inini what I can say is ndamuona zveshuwa ari mubhedha, but she can eloquently speak. Ndozvandokwanisa kutaura izvozvo. And pakudero manje you know my personalities edu imimi munoziva munhu nekuda kwesocial media zvamunenge maona, ini ndakuziva munhu nekuda kwezviri paground. Saka nekuda kwezvikuti zviri paground I think it's best kuti indoendawo nezhira iyi iye achindowo nezhira iyi, and then because handizoti futi kuti afunga kuti maybe because I'm getting help saka vanhu vanoda kundita Trump on asiri izvo. Pamwe pakuti dzimwe nguva unongoda kutodzoredzerwa kunzi zvauri kuita pamwe waresha kudaiwo so, but zvinogona kunge divi rimwe asi kuzvitambira mune zvakanaka. Asi tichiri ipapo like I said kuti iye wati ndakaona live stream, why did you say those things? But that's the truth. Do you want me to lie? That's the real truth. So I think ndozve zvimwe zvokuti akati aiwa mafana kunge mandiudza ndozvata ndikati why was I supposed to tell you? You were not actually responding to my messages. That's the same thing as last night. I texted you ukandi blue ticker still nanhasi ndazotoita zvokutoya kuno kuti ndinyatsokuona kuti uri sei, but at the end of the day it's not like we're supposed to go kumberi kumashure because of silly things because ndafara kuti akutaura. That's I think ndo zvanyanyanya kufarira izvozvo kuti kutaura wakutaura vhale zvakanakisisa. I don't know about kufamba because anga ari mubhedha make. Ndiri kutaura chokwadi handisi kutaura zvinhu zvekunyepa. And also the reason why ndaita kuti ndiite live ndakadai also is because I don't know apapa kuti pama discussions kuti
pavanhu vacho vanenge vachindawo kwaari uku vari kumuudza kuti chii. So inini manje as an individual as well, I don't want kuti nhasi ndaita chakati then kune vamwe vanhu vane mavoice vanenge vachiuya chitaura zvakati iyewo otaurawo zvimwe zvinhu. I won't really say mamwe mashoko andakanzwawo inini because I'm not so sure kuti munhu wanga asingaise salt here kana kuti anga asingaise beans here pamashoko aindiudza, but they were so heartbreaking. But nyaya yacho yanga yabva pakuti life yakaitirwei chinzi maifanira kundibhuka for an appointment. Ina handa kudero ndikati aiwa ini ndangoti nditaure zvatakanyorerana kuti iwo wakati haukwanisi kuita sei kuuya kumeeting nekuti waifanira kuudzwa in advance. Ndikakumbira regere kuti aiwa tasingazvizivi kuti chitofanira kubhuka. Saka ndikamuudza so where's the issue. Zvikanzi no nevanhu vacho vamuudza mamutofanira kuita sei. Ndachitofungwa kuti Sharon ari kukubatsira but Sharon uyauya ari kutoita draw away madonors ako. Saka ndafila kungewo futi it's not even necessary. Saka she said, oh, we should stop. Those are taura kati ndanoudza vanhu vavo kuti hanzi we should stop. So ndamubvunza kuti what should we stop? Should we stop like kunzi vanhu vangada kupa kana kuti rubatsiro wokubatsira kuti kudii? Because ndofanira kuziva. And also maybe because I think that would be my last visit because mamwe mashoko andanda kuwazura I think akandibreaka as well. Saka ndakadero because panapa like I said panogara vanhu vakawanda, panogara vaningina vake, panogara gogo. Melissa is still here. Then tatomuona achienda kuti kumba ikoko ndoko ari kuita seko ari kupepa vhale as well. Saka inini I won't even like handizondozvi-explain sei. Saka inini the other reason definitely like kumuona kuti ari sei, but tichiri ipapapo ndabva ndati inini I think it's not fair kuti ningotanga ndakuwa kuona picture kunzi ata tiri kwakati kana kuti chi indisina kukuudza. I came to tell you kuti ndo zvandiri kuita so that uzive kuti there is another project yemunhu arikuda accommodation kuma remote areas. It's not that man and makaona ndinaye zuro vaiva takatoita issue yavo matoona video yavo, and I'm also gonna do a live stream maybe later tonight ndichikuudzai what actually transpired on the ground with that man. That man doesn't need a house. That's why I can say he's not the one I'm talking about. We are talking about a different person, an older person. And I think it's going to take us 2 days or for that trip because kure neharare saka ndokwatinenge tiri ikoko. Ndikati aiwa sezvo mwana watatikamupuromisa zvakawanda andioni zvinhu zvakanaka kuti azongoti anozofila kana kuti vamwe vanhu chaivo seivava vari kudii vari kumuudza zvavari kumuudza kuti Sharon uri kutokanganisira zita rako, Sharon uri kudii uri kuita kuti vanhu vaite scare away from helping you. Ini ndatouyawo nemwoyo kutoti ndimuudze izvozvo. Saka maybe the same people vachaenda zvakare kunomuudza mwana kuti onaka uyu Sharon uyu hachadi kubatsira kuti sei kuti imba yako ipere. Ona iko zvino kwavava uko vakubatsira mumwe kune nzvimbo yakati. Saka ndatirega ndimuye ndimuudze ndega in person kuti that's what I'm gonna do. And also I think panau yake uyu project since actually let's just stop because we don't have to fight as well. I'm not listening to anyone, guys. Oh, let me just put a main major point. I'm not listening to anyone. That's the reason why I came here, and I came in good faith. But during the conversation we had, I have a recorded conversation in my phone. I have everything we discussed as well. Because I kind of knew, you know what, when these things happen, because now there is Pongwe who is telling you something. There is Jessica who is telling me something. So now if we talk, the two of us, I want to really understand, am I the one who is actually messing up with her? Or maybe, or she's not also understanding me. So now I had to record the whole conversation. I will not post the conversation, but we had a deep conversation. Tato simudzirana my voice. I will accept tato simudzirana my voice. Tuta nechirungu tichase tichisanganisa mukati momone mavoko kuti azvive ne-in-depth yekunzwisisana mune zvakanaka. But I think munoona manje zvinoitika mukati meupenyu, there is something I learned, in as much as of course I'm not the one who was helping here. Let me put a disclaimer. I didn't help her. I didn't help her financially. I didn't help her. Not me. So I do not tender to everyone who actually helped her. But now I think the issue is now
when someone misinterprets a simple straight line and simple conversation, I think it doesn't work for me. Why? Because maybe someone who is abroad is actually twisting the words asiri iwo. That's not my cup of tea. So tichiri ipapo zvakare, I think ndopa ndoti pepe aiwa ininika ndochigeza maoko ndopakaperera sarungane kwangu panapa pandakamira ndo last zvakare visit yangu ndiri kuno kudema kune avo vachazoita aiwa ndomuti all the best kusvika zvinhu zvake zvabudirira, because it's not necessary kuti nhasi uyu afuna achiti zvakati back and forth kana varipo zvakare vacharamba vachienda kunomuudza zvakasiyana siyana. Valentine ndiri kutaura izvi ndichidanidzira because ndoda kuti iye anzwewo ari kuzasi uko, munin'ina wake ari kunzwa ari apa as well, she can go and interpret for her as well. Ndofunga vari kuzvinzwa ndosaka ndoita zvekudeedzera because haasi makuhwa. And also zviri painternet. So that's the other thing. And also nyaya kuti maybe I was supposed to tell her before ndaita live stream yandakaita when I was in Msungwe. I felt like okay, cool, that's what we're gonna do, because I felt like maybe at that time what was happening zvanga zvisina kana order. Nasi ndakorerwa nevanhu 10 vari kokoko, vanhu 50 vari kokoko vamwe, because at this point nyaya yanga yakuitika yake, she didn't know kuti vamwe vanga vakutofunga kuti let's make it a police report maybe because there's someone kumuholder at ransom. So I was telling her today kuti unozapa nguva ika I had to address kuti ndo zviripo. So you guys, you don't know what's happening or what has been happening. So Parisian, I think it's best kuti tinge tichasei tichienda our own ways, but kana pane avo pamwe vandoda kuzodi Anzi, we have money we collected as group of ladies, Shema. We still want to send it through you. Okay, my sister, we can talk behind cheese what muda kuti iende kunani ikunda kuna valere kana kuti muda kuti iende kunani. That's I think tofana could discuss ipapo. If you want the money to go to Valentine, then definitely I will do so. And I got a problem now because ndina moving and I say, but manje ndidi mazima drama, yeah, I did drama, but now tasangana tine strong personalities. Guys, kune zvinhu zvakawanda zvanichifana kuitawo, but at the end of the day I think ndo pantiri panapa ndinotongomuwisha all the best. Kana imba yake yapera wakatinvita kuti uya mupemberere neni, aiwa tinotouya tinouya kuzofarawo naye, handina kana problem nazvo, but zvakuitika ina I think handizvifariri as well because handakambomutuka, handakambomuzvonda, handina kumbomusora, saka that's what I feel. So iye ari kufeel zvimwe zviri different. So if I'm the problem as well, I apologize to everyone, but I think this time I'm not going to change my mind. I will just turn my back and go. But if you wanna, because group indori ziva, I will talk to you seri ndori ziva kubva kudhara because vanga collector. I think when I was in SA and they said kuti we will only send you the money at send Valentine. So if you send me the money now, you have to tell me what exactly I should do. Should I give you hard cash or you want me to buy something? Don't go no mupa. That's what I would do, I think. But I don't know if I'll come here again because I'm using my own fuel, and I think and I have to prepare kutanga new different projects. It's not nice, guys. Every time we wanna do this now, we want more than very much story. Tichiri pana yo. I'm not the kind of move. I think wandautenga huku hanzi achiri kutengesa munin'ina wacho ari kutora kenguva kupindura saka zvetsuro because ndachifana kucollecta tsuro panapa saka chanzi dzakafa dzimwe dzacho dzizhinji, so I'm not so sure kuti vasarwa nengani zvinoda mutengera. So I think that's pretty much it. Kunava vachatuka kunditukawo inina, I don't have any issue with that, but I have to go with what my guts are telling me. I think at this point I'm not listening to kune munhu kuti atichi my guts and aita right now abva pakuti ne conversation ndo payabva conversation, not zvekuti pongwa taura zvakati. I don't care about that kuti mataura kuti hanzi Valo akataura zvakati, izvo hazvanga basa neni. The conversation we had was deep. It was deep. Zvekusvika pa extend yekuti I think maybe yakubudisawo maviewers ake anenge anyasona kuti I think ndafana kubudisa chipamwe pangu, which is good. And she actually
said you should stop. That's what she said. So I ndambomubvunza statement rekuti should I also tell the Shemarians vangu pango no follow Shema kuti they should stop supporting you because anchawisi kuti stop chiya kangoti I should stop. Saka ndo zviripo and I have to respect his work, but what I can say is she can now speak. She can literally speak. Or maona ndipo zvemvura ndotopera nyota, excuse me. So I think ndosandambotaura zviya kuti baba vangu vanogara vachindiudza kuti you know when zvimwe zvinhu mina ndimbobvisa ndambomwa mvura. Hatisi kuda kuti tinge taka kumuzvonda kana kuti ase, because I think she was not happy kuti ari kuti anzi many people they were calling her vachiti anzi you are ungrateful. I've never said she is ungrateful. I've never ever said any word by internet that she is ungrateful. So I don't know who was calling her and telling her that she's ungrateful. Excuse me. Then in the text, I don't know. Right. So I think Mona manje internet. I'm not saying that I'm a proper internet. But kana wozhu zvakadai zvakuitika ndopaya panonzi nevakuru Sharon mwanangu uchifirei kana zvakadero now nhasi zvakati mangwana otide zvakadai ina handizodi zvakadero and auzozivi zvinoitika mangwana zvogona kuita sei kuzondibackfire pamwe inini wacho pamwe ndisingatozivi. Asi ndinoti kunawo mazviremba vari kuda kumubatsira ayo ngavamubatsire ina handikanadaka naye handakana chi. I wish her all the best. Kunawo vari kuda kuramba vachita kuti imba yake inge yakamira ichivakiwa handina kana problem nazvo, ngazvinge zviripo zviri kuendeka, but for the meantime I think ndofunga I think ndo paperera sarungano pangu panapa vanhu makambozamawo mwakatidzoka udi utana yaka, but I think I'm done. Personally, I'm done. I have to start doing something chili different, and I don't have to always see myself coming back here, because I will end up as a villain to her and her friends, maybe. And I don't want that to happen, because it's been 4 months or 3 months. Because now the saka ndo zviripo. Inini the other thing ndamutoora iti ndinosimbotaura inini achi tiri kumba kwavo kana marume avo, but because baba mbonzi the visit was not pleasant, amene kuti anga achiudzwa ndiani kana kuti kundofosa kuita zvepainternet. See, that's the problem, kuti pari kutaurwa mashoko anenge akangosiyana siyana kandi nini chirega ndinde kunoitira kusaidi kuno kudonda musana mambonina ndichitira kuno ndosaka ndiri kuno iye ndamuti ndakutonda ndamuudza ndikati ndakunoita ukoko, so what should I say? Akati you should say stop. So ndasandataura kuti hanzi let's just stop, ndozvandakuudzai zvaataura izvozvo. Hanzi aripo uyoyo mukati murumu make, and guys handidi kuti azoti futi kuvanhu vaya she was forcing me kuti ndiinde palive, handidi izvozvo zvakare. Saka mene kuti achabuda here, because at the end of the day osangori kuda sei uri kumumanikidza. Aenda kunodedzwa neNgirikini neuyu wangu ndosaka nachitaura ndichidedzera, ende munin'ina wake ari apa zvakare, and even pana ndiri ikokoko munin'ina wacho andiudza kuti uya kuno so that tinotaura tese aripo. Samete kuti anobuda here, because ena handisi kuda kuti paite situation iyoyo zvakare. Zveshuwa. Yes, that's why ndauya kunoku, so that handizomuti ndamumanikidza kuti zvasika andiutsi ndanoudza kuti hanzi ndamuti iwo shema stop, saka it's okay. Ndosaka ndiri panapa. Saka amene kuti anouya kuti hauyi.
And I wish you all the best because most of the situation yakadaika many people vane mapinda iwo wakuchipindawo now ndinda kuti ameno vanhu vacho pamwe zvavari kumuudza saka ndodii veduwe ndochidii manje anotobhoika nawo veduwe nenondobhoikana because pamwe we are being played as well but nekuda kuti tinenge tangoramba vachinja mashoko and I think handizozvide manje yeah saka ameno taumira nonotazoti ari kuuya here saka ndopatiri panapa and ndazama ndosaka papangu pakuoma because ndati ndichataura chidanzirawo zvakare kuti asazofunga vamwe ndahandichimumeura kana vachimutika kuti ndaita sei but I think ndopatiri panapa ende munini wakarapa uyo ari kuwacharapa chimboisa link chimboona kuti panada kupinda here maybe ndine tori wrong but I think ne urong hwangu I think ndodi I think ne urong ihwohwo nezvese zviri kuitika spirit yangu ikatanga kuzongondiudza kuti chimbodai I think I should just follow my gut akuya hanzi asi kuda hamo hanzi asi kuda ati chi hanzi handidi wati hanzi handikwanisi hanzi Hanzi na uyu, I suggest both of you take reflection. What guys? I think indofunga kana ndakuzotomona chazoto ndechitoita zvekumufonerawo and for anyone ari kumuudzawo zvaari kumuudza achimutwistira all the words zvaari kuita I think you should just not do that. That's not nice because mona manje zvinoitika if something like that starts happening anotanga kubvafula kuti sabuna ndondiitisa because makandibatsira that thing achizo nona muromo wakaderoka buda azonatsi kunaka azonatsi kufadza manjonzi kana iriyo help yacho iri kuenda nedirection iyoyo ngairege zvayo just stop saka I think ndosaka nangoti nditete my last live stream ndiri kuno so many people called me vachiti no ndirikuramba vachitaura nemwana uchasei many people ndikati alright think nyange zvikataurika zvikadi zvese zvaitaurika kunzi pakati zvakati pazvakataurika ndakasiyana nazvo handambozviteerera but I'm saying kuti I made a decision yekuti I think I should just stop coming here after that discussion we had naye and it also emanated from the first live tomorrow I did when I was in Kweru. So I think andina kumuzhonda andina kumutuka andina kumuita anything and I also encourage anyone achidaura kuramba achimubatsira achiuya kuno achivanamatira vachitenga chavanenge vatenga vachivabatsira I encourage you to keep doing that but then mune muchimbouya ndofunga munogona kuvabvunza kuti kumba kwavo ndekupi munodirect padhuze opposite neDema police station. As you can see, I'm also encouraging wese hapana munhu wandati musamubasa musaita sei but then I think inini this is where I'm stopping and mukafananisi pachinhaya apa pane uyu pane zvimashops apa pagiant saka mukasvika pagiant next to giant moya paDema police station padzimba dzedzingori pakona ndo pavanenge vari moya muchiita sei muchivabatsira hakuna munhu wandati musabatsira vhale keep supporting he kana mune chamunacho chamunoda kubatsira nacho hakuna warambidzwa zvachose hakuna wandati ngaasauya ndiri kuti vanhu keep supporting he but I think inini kuti ndinge ndiri panapa that's the end of it. That's the end of my trip yekuya kunoku. Ndakanga ndaenda kare trip yangu yekuti ndinge ndichiuya kunoku but because of people who keep calling me vachiti zvakati ndo pandozodzoka futi but I think
saka I think pari zvino now ini ndoinda regai ndimboinda ndinochatoita follow up yekuzomubvunza kuti makazopedza here kudii kuindinaka okay ndochotomubvunzawo kuti unotoda kutoyawo kulanchi here I think ndofunga ndo department ratinonge takufanira kunge tiri on talking level tikange tichiita sei tichiramba tichienderana mberi negwara. For the meantime, anyone who wants to assist here in terms of maybe zvekuhospital munokwanisa kutaura naye ikoko vachazofonera muchibvunza kuti what happened behind the scenes mukataura zvamunotaura ikoko I don't know and I literally don't care. I have the conversation iri 25 minutes long mufoni mangu irimo zvakare, so whatever you say ikoko but the conversation ndinayo mufoni mangu I won't even post it. Ndangogara nayo in case pakatanga kuti matwist asingahwisisi because you never know unogona someone's pane chakati yet it's not like that. So now I think itakuya unibatsira kumonyorera baba nyasha chimboisa link ndakuda kuti angataura ndichifamba ndichienda and also ndakuda kuchisimudza kuti tichienda right. Saka guys kana hapana munhu ari kuda kupinda here waisa lingi milatimira 1 minute kana pasina because manje tida kuda kana pasina manje cheta after saying opportunity lekuti ndikuda vanhu vari kuda kupinda kana vachindituka mobva mandituka kuti you are wrong you are what I don't even mind right now kana muchinditsiura mobva manditsiura but what I can tell you is kunditsiura zvekusvika pakuti ramba uriko ramba uchifambidzana nemwana panguva ino I think I can't do that. Ndo zvandokwanisa kutaura so ndakumira 1 minute ndakamirira vada kupinda mulive stream hanzi edi bayai link mabaya link mopinda iwe ndinzirasira ndikomvura ndinboda because I should not be a coward kana ndofana kufesa the reality ndo iripo handisi kumudhampa. I'm not dumping here guys. Dumping munhu nekuyekera kwakasiyana. I'm not dumping here. That's why I'm encouraging you to keep supporting him. Because you understand pandakatanga chaipo ndakatomti ndapedza pangu ndakuti kusiya vanoda kumubatsira nhamba dzake idzi ndikatompa nhamba vanhu vazhinji vakatanga kumubatsira and I never did a follow up yekuti who helped what and what and what. That's what I always do. Ndodero ndopedza ndoenda next but it's just unfortunate kuti pasituation yake ndaizongoramba ndichimbodzoka kunoku because vamwe vanongoda kuuya nezvinhu uye vamwe panenge pamboita futi mastories anagofa ndaya ndakadzoka futi now ko zvinezvi pane nyaya iyi ndadzoka futi so it's not like handizondositaura sei manje ipapapo guys better ndive immature zvangu zvotova nane guys. There are so many things I can do out there, so many things muona manje saka better ndingonzi immature. I accept that handina problem nazvo. Zviri sei vari mubox? Thank you Shema, thank you so much nebasa thank you nebasa rauri kuita. It is awesome and it's been amazing and tinotenda nekubatsira kwakaita Vale but I was thinking, this is only my thoughts. Nandru kufunga uti maybe if you find someone, maybe wechikuru or someone maybe wokuziva wokutichi akuyananise so that you guys can be on maybe more in the ramere again. I don't know what you think about that. Timbonzwa mwacho. Shema uri sei? Ndiri bokuri sei? Kuri boy wakaita basa nekubatsira indononge kuti kutaurana kwakanaka Shema kwete kutakuramwirana kudaro wakamubatsira Vhare kubva kudhara chaiko saka it's better kunyatsoka like remosena naye handisi kunzwa ndofunga pane vanhu vepaFacebook ipapo vakaenda vakanomudza mashoko asiriwa vakataura vanhu vanotaura nepasipo. Okay. Ndikunzwa. Saka ramba une moyo
wako Shema ramba uchingomubatsira siyana naye vamwe achiri mwana ramba I fully understand you, Shema. I think kuna vamwe vanhu vanokwanisa kuti maybe vakakuruka kwandiri vanokwanisa kuzomubatsirawo iye kwete inini. Asi Sharon, why are you usingape chimbomupawo mukana wekuti muwirira isn't kuti uwane munhu anokuita go then mowirira at least mungopedzisa even kaproject kacho kanga chida kupera mongopedzisa zvenyu and then people celebrate at the end of the day muchaona kuti pamwe zvinenge zvanaka. Manje apa zviripo ndezvekuti iye anga achito the project inombomira on hold because she's not also feeling well. Oh, okay. But I'm thinking kuti pane zvakawanda zvichiri kutodiwa but ndofunga anokwanisa kuti ataure naye kuti muye mese palive and then just air out zvese iye kana because right now it's only your side. But handikwanisi munin'ina wake anogona kuuya pamwe achida kutaura ngaauye munin'ina wacho timbonzwe saidi rake. Yeah, because honestly there is also need kuti paite a part of her inotaura. Nozongoramba munhu achingotaurirwa shuwa. Munhu kiri kinatanzi uyu mwana mudoko. But gangouya tingomuona ataurewo tinzwe kuti zvakamira sei. Ataura ari pasera apa mwana wacho. Ari kutaura wacho murume ndiani? Uyu takutaura. Taku was here as well but takuenda kuona wani. Wazoditiza sei? Kuzutaura chiutaura uri papa. Aubudi. Koro kana asingadi kutaura imi chingoti wodhi yacho yamamuchitaura tinzwisise timunzwewo achitaura iye vhale wacho. Hanzi woti hatibudisi hanzi follow it. Ini nangu guys I don't know zvikuita apa. Naishema. Yeah. Hanti apa wangochibatsirana nagogo nevamwe wana saka chingoramba uchingobatsira varipo wacho usiyane navhale wacho. Nokuona kwangu. Ndodii ndakasiyana naye ndodii manje. Inhaye ndizvo here naiwe. Kuona gogo nevamwe wana varipo awa wanin'ina wavhale. Baba. Kati iye handiti atistop here. Kana atistop. Shuwa tingasora tichinetsera Shema munhu atistop. Kutoti stop ari kuziva zvaari kuita iye vhale wacho. Hello. Hello. But Shema, please try and find someone. Mungodzokerana again to the way you were before. At least muone munano because it's just a little thing chamurungoda kuti mungogadzirisana chete. And obviously both of you have the same quite of your same personalities. So I think you just need someone. That's what my personality is very strong. Musafunga kuti kudoko kwakuya mwana ataure weya mwana anotaura weya mazinzi. Aiwa anooneka kuti anotaura. Anooneka takatomuona kuti anotaura uya takamuona kuti anotaura but anotaura ena anotaura ndekuti iwo Shema chirega kuramba wozvimanikidzira pausadiwe. Mukona manje that's the thing like sometimes you know Zaka because samusiri kunzwisisa ka ayisi project yangu it's her project so if she says stop we have to stop so amungazoda kuti ramba uripo that's not good wazoti manje mangwana akasangana nechanosangana nacho ini ndonzi Shema uya wazodii muona manje ndasaka ndati aiwa chirega sei ndingokuza kuti but you know Shema inini hangu I was going to be happy ka kuti mese mungoti bye muri mese pamwe chete matukana behind the scenes kana kuti maitasa behind the scenes hello mungoya mese mungoti vetwe tafunga kuita separate ways tese muri kunzwisisa ndikutaura uri mujira wati handikwasi nawe indanokutaura nasisi wako futi uyu musikina uri apapo tanzi vanoda kuti bye vanenge wacho vakamira vakanitarisawo handizvone vanhu paShema TV tokumbira kungoti bye kuna sisi wako
asi shuwa semunhu atakabatsirawo shuwa angabva atadza kungotitiwo thank you ndakusiyana nashema sei achidaro nesomwe takatobvisa redu hamusadaro haana kuda kuti thank you ndakusiyana nashema. There is something that happened zvazvo kuti tachinjana obvious to my words. Ngati okay fine inini nangu azongokudza kuti I'm starting a new project yakadai but because of that tatanga kuti hello but manyatsomuudza here panga pava neproject kuti yanga advansa sei naye asikana shema kuzi ngauye vale titaure naye vale ngauye pane zvidhina zvakaunganidzwa pane zvinhu zvakamubatsira zvakawandisa aiwa ngauye vale aoneke ega ari kurambira saka ari kuziva nyaya dzake Shema TV kana achizotanga ega on her page takufana unomutsa mota wati vale ati chiidzasira mazvinzwa zvekutaurwa uyu wandatuma uyu waenda kunoudza vhale ati andiudza kuti hamuna kupuwa authority yekustreama live panapa hanzi guys so we are going because hatisodi zvinhu zvokuti tinozodanwa police kunzi vari kuita live pamba pedu takunzwa ndikumonorora tiende vane utsinye hwekustepapo ane ujinyu mwana Shema chingosiyana nazvo iwe. Aiwa chisiyana nazvo tatafunga kuti Shema siyana nazvo. You've done your best. Mira you've done your best. Chingosiyana nezvimwe zvese. Because uchazopindurwa uchazoudza zvekuti unonopinda magumbeze nebhutsu. Mwana mudiki akadaro nai anozoti mangwana kuri kwere nai mwana uyu kamunhu kadiki kanotaura mashoko akadaro zvakaoma regai tinde because vanenge navati vachatodzoki kuda vanzi zvoningamidzo hatizi kuti vaudzwa kuti chi nanomubvunzo tanzi chi inomudza tanzi oneka Shema oneka zvakanaka unyatsotaura kuti ndakuenda kumudza tanzi nashema ndakuenda inopamwa tichatodi kuonekwa ikoko chegosima aiwa but Shema semunhu mukuru unongoenda chero ukaenda nekamera yako ipapo ngoti haumbomushute ipapo unongoti takuenda tozoonana chimuregedzai Shema uyo amana muregedzei muda dzamana ndidi natanzira muna handi let's go mukienda takuenda but akuda kuonesa manje akutaura zvekuti hamuna kupiwa permission ko pese pamaisimboya muchimubatsira zvidhina zvese zvo zvichiitika akupai permission yekustreama ngaakwane aiwa sanooneka kuti ane mashoko zvake ane mashoko anooneka mashoko ake haite kana kawana atomboite ngengoregerera at least you are mature enough you can just forgive and say and forget and move on and say okay pane zvinenge zvaitika you can come you can phone muchingoenda makadaro but chinhu chasingazive manje ndechekuti social media we won't forget ipapapa muchazionoti pane mama contributions ari kufanira kuuya so how are they going to do that how are they going to go to her ari kubva Shema no inga zvinotonakidza soda no but such is life zvinoitika one or two projects dzinogonawo kudaro dzinogona kungovhiringika like this and such is life I mean we have to take it zvimwe zvacho vaoneka ndataura navo taonekana navo gogo zvakanaka saka apa takuda kuenda manje guys isakurwa pasi I'm even suspecting kuti ainyepera kugwara achitadza kutaura iye achigona iye musadaro here no guys maybe pane zviri kutoitika alright
Mimi pana zvikutoitikawo guys, regai ndiende ndakubuda ini. Okay, cheers. Bye bye. Bye.